apo zvichienda kuchechi kwa Prophet Madungwe, only kwa Prophet Madungwe, not kune imwe chechi handitika unobva wapo inonzi automatic heaven end, guaranteed automatic heaven end, because I'm the spokesperson. I see God every day because I'm the heaven army commander every day. Ndopinda into heaven ndichibuka into my office. Saka even Mwari takapinda into the offices tika inquire tikanzwa kuti hakuna kumboita incident yekuti God has instructed that. Masvondo apfuura, nyika yese yakamuka kunzwa nyaya inokatyamadza, inotyisa, inoshamisa yakaitika kuKenya. Uko iko zvino vanhu vanopfuura 100 vari kunzi vafukunurwa mushure mekunge vanzi ngavatsanye vasangane naJesu Kristu. Muchirongwa chino nhasi tina Prophet Madungwe kuti vatiudzewo kuti ivo semunhu anoita zvemweya vanoti kudii pamusoro penyaya iyi. Semunhu anotaura kuti anotaura naMwari, anoenda anodya naMwari, kusvika pakutokoka Mwari kuti vauye vadye navo pano pasi. Vane here zvavakataurirwa naMwari pamusoro penyaya iyi? Vane here zvekuti ivo vakabvunza kuti ndizvo here zvakaitwa izvi zvinofanirwa kunzwarwa here kuti vanhu tsanyai musangane naJesu Kristu? VaMadungwe makadini henyu? Tiripo makadiwa zvenyu. Nyaya mainzwa VaMadungwe? Ndainzwa. Kuti vanhu vakanzi tsanyai musangane naJesu Kristu. Imimi semunhu anotaura kuti anofamba nemweya, anotaura naMwari, anodya naMwari, mungatipe here muono wenyu pamusoro penyaya iyi? Alright, chekutanga hakunzi kudya naMwari, kunonzi sacrifice is burning. So vanhu vanoti kudya naMwari vanhu venyika, but isusu we never said that. Tinoti it was a sacrifice when the Lord appeared to the prophet, takaita sacrifice chipiriso chaito Old Testament, but vanhu vanotora zvinhu zvemweya vobva vati pakaitwa braai kana kuti pakadyiwa naMwari. Aiwa, zvisizvo. It's not the actual term. One braai and sacrifice zvakafanana both kupisa, but tinoshandisa the actual term rinonzi sacrifice. Saka vanhu vakatokanganisa pavaiti VaMadungwe vakatengera Mwari nyama vakagara pasi patafura vakadya vese. Because God, Mwari vanodya through sacrifice, ndokudya kwavo. Vanhu vachismella the smoke here, ndokudya kwacho kwavanoita, but not zvedu zvephysical zvokuti unononga mupuretu uchiti. Saka zvinhu tu zvakafanana, but kana uchizviripota zviri kumweya zvinofanira kuripotwa nema-actual terms avo. Then kunyamawo zvine zvaita sokuti hazvisiri zvemweya, saka pane pachida ma-actual term chaiwo. Saka imimi makanotenga nyama mukapa chipiriso. Chinonzi chipiriso. Kata kuda chaiko tichinyatsotaura zvakaitika. Teta kutofunga makaita fork and knife naMwari. Vanhu panonzi beef was brought for the sacrifice. Saka vanhu vanobvafunza kuti aiwa paitotwa aiwa hakuna zvinhu zvakadaro. Then ngatipinde munyaya yamataura iyo. Yes, inyaya yakaitika kuKenya, but this is what God said. Because pese panoitika nyaya vanhu vanobata Prophet Madungwe tonzwa kuti Mwari vari kudi, because I'm the spokesperson. I see God every day. Because I'm the heaven army commander every day. Ndopinda into heaven ndichibuka into my office. Saka hakuna nyaya yakadaro. God never instructed anyone to fast to meet. Because the purpose of fasting, anditika fasting ndeyekuti uri kuuraya zviri panyama yako so that you get closer relationship yako naMwari. Anditika not for you to die to meet Christ. Hakuna zvinhu zvakadaro. Anditika saka yatova herezi kuti machechi umwe ari kutraita chimunana chake, umwe ari kutraita kudi. Saka these people, anditika the same Paul says test all the spirit in the Bible. Anditika saka hakuna zvinhu zvakadaro, ende hakuna munhu akaenda heaven. As the heaven army commander ndinoziva magates edu kuti munhu yapinda muheaven adi atina report yatakakwanisa kupiwa as the heaven army pamagates edu kuti kune vanhu vakakwanisa kuenda kudenga nekuti vafasta vachibva vafa. Even Mwari takapinda into the offices tika-inquire tikanzwa kuti hakuna kumboita incident yekuti God has instructed that information. Because pakaitika nyaya vanhu vakatibata tinoapila tobvunza kuti alright God makaudzere kuti vanhu vadari God distance himself kuti I never
handina vanhu vandakaudza kuti vafastise vanhu kuti vauye vazomita Jesu. Handiti Jesu anomitwa even uri here on earth sendomita Jesu even iri pano he visits me. Kadangomita Jesu even madreams anomitika. Handiti but not wenyu wamunoziva wamakadzidziswa neRoman Catholic the first church anoiswa kumadziro nanamera havasiwo 2000 years ago because tinoti 2023 handiti saka ne 2000 years ne23 Jesu afa kwakusina kamera because kamera yakatanga 1900 manje 19000 tongoti 1900 years handiti pana na first world war even ngata first world war atitorina mapictures chacho ari clear saka aJesu akutorina saka these people vanhu vaingozvitiro vegawo vanhu is either vanhu vari kuda fame kana kuti vanhu vari kudawo mari kana chi but Mwari havana mboti vanhu even fasting nje the Bible fasting people say even Jesu paipa handitika imwe ndekuti unoda simba kana kuti zviri kuti kana uzviseredze padhuze sei zvakaita Jesu achinotanga basa akafasta 40 days and 40 nights kwete kuti amite Mwari kana kuti ati fast tichidaro handitika hakuna zvo zvakadaro zvichitoreva kuti apa muri kuti imimi mutungamiri uyu muprofita wenhema akanyepera vanhu kuti tsanyai musangana naJesu. Alright, inini handina mboti muprofita wenhema ndiri kuti incident iyoyo Mwari havana kuti zviitwa handitika but handina kuti ndewenhema ndimona kuti even wechokwadi munhu wese no one is perfect handitika we do not judge a man of God nezvaita Balaam a prophet of God handiti aida kunokesa vana Moses namaIsraelites pakazotaura dhongi paya handiti God was not happy nezvaakaita so that's why nditi maprophets anoshedzwa naMwari but zvatinozoita sometimes handitika azviri zvavanodo right imimi handiti muri pabasa penyu so to this company handitika zvimwe zvamunozoita the company is not responsible maomu handitika mukaba muri pabasa toti company yati mube ayo handitika ndimi madaro saka even munhu pakuzoshandira Mwari ane zvimwe zvaanoita zvekuti hazvinewo naMwari handitika that's Paul akati test all the spirits saka tinongoti zvaakaita izvi zvazvisinei naMwari ende hazvitobvumidzwi and what is for the purpose munhu anongofasta zvapeka ndoda kumita Mwari you meet him in vision in dreams or sezvakaita kunana Meshaki kuti akapia in the fourth man achisvika moto handitika kwete kuti vanhu vafa handiti actually this man akatoita inotonzi akakomita handiti mona kuti first degree pane inonzi first degree murder second degree third ndeyekuti intentional handitika yekuti munhu iwori kudrive azvirovedzera mota yako handitika inonzi third degree murder handitika hauna kuuraya munhu nekuda it's in accident handitika then first second degree murder ndeyekuti waita uchizvizasi like this person calculated zvaaida handitika then ndobva vanhu saka anofanira kutojudgwa with murdering the people handitika saka kana achita zvinhu zvaMwari zvava nefasting chaiyo fasting you need to be very careful kana uita fasting handitika because mumwe munhu anourwa kana 40 days and 40 nights suggest obva afa the same thing unofundiswa vazhinji anofa nekidney failure because the Bible says Jesus was hungry not thirsty after the 40 days and 40 saka kurova kuti Jesu ane zvaaitora handitika liquid inobvumidzwa kutora but machechi anoti musatora but ndakabvunza Mwari wakati hakuna zvakadaro even my son aitora but the Bible says he was hungry saka mora vanhu vanenge vasina my people they perish they lack knowledge saka nyekuti vanhu havazivi kuti zvinoitwa sei kana zvinoti aunzi tsanya ufe kuti unomita Jesu hakuna zvinhu zvakadaro makutoita inonzi like yekusatanism handitika yekuti muri kusacrificezwa kune zvimwe zvinhu zvari kuti hazvinei naMwari hakuna zvinhu zvaMwari zvakadaro tichiverenga shoko raMwari rinoti mungwarire nemazuva ekupedzisira kuchava nemaprofita enhema saka imimi vamadungwe munotenda here kuti zvechokwadi ariko mamwe maprofita enhema uyewo kune mamwe echokwadi inini I believe in the Bible handitika the Bible says so handitika kuti kuchaya maprofita enhema but the problem yedu maZimbabweni handitika ndekungoti munhu wese angonzi a prophet munomuti a false handitika even a true prophet anogona kuita zvimwe zvinhu Elijah chaiye akatizha handitika akazonoita zvakaita like pakauraya vaprofita ndiye akaita ega Elijah handitika God never instructed kuti uraya handitika Mwari wakangondoti enda unofisa Jezebel udzosere Israel panzvimbo yangu handitika but zvauchazoita it's your own tactic handitika saka the way inozoita vanhu handitika sometimes even munhu anenge achitori a true prophet of God but pese panowanikwa false pane the original handitika but the problem ndemuZimbabwe ndengoti munhu wese angonzi a prophet vanhu tingomanya kuti is a false but pane true pane a false zvinofamba zvakabatidzana handitika imi semunhu atori neofisi kudenga kwamataura kuti imi mutori neofisi yenyu masvikako mungakwanise here kubatsira ruzhinji wakatarisa iko zvino izvi kuti unoziva sei kuti uyu ndewechokwadi muprofita uyu ndewenhema nekuti tabvumirana ka kuti venhema variko vechokwadi variko saka toziva sei kuti uyu ndewenhema uyu ndewechokwadi tine nzira 3 dzatinoshandisa yekutanga
unobvunza Mwari wacho kana une access yekutaura naye direct. Moses aitaura naMwari direct, Prophet Madungwe ataura naMwari direct. So munhu akaita sei ndogona kubvunza Mwari. Saka manibvunza nyaya ndikakuudza ndichiti this is ndo zvakataurwa naMwari because ndine access to him, but not everyone an access. Zimbabwean president ndi president vedu, but not everyone anokwanisa kugara navo achivabvunza, but his ministers anditi saka ndo first. Saka only the few vane the grace yekumubvunza Mwari and vane access to him ndo vanokwanisa kuudzwa direct. Then second, unoshandisa the discernment spirit mweya kunzvaira anditika panonzi the Bible test of the spirit anditika pa 9 gifts of the Holy Spirit anditika 1 Corinthians chapter 12 ne 13 pa anditika discernment spirit. So ndo unoshandisa kuona kuti mweya wako uri kukudza kuti kudii anditika zvano kuti munhu akaimba pa TV unoona kuti munhu ari kuimba but andisikudza mweya waMwari paari anditika kana handisida kukwira bhazi then wana bhazi rarovira the discernment spirit anditika then kana kuti unokwanisa kuzviona nemabasa anoita kuti you judge mabasa but uchishandisa the Bible. But iyo futi inoda munhu anoziva, ane ukama hwakanaka naMwari, anonyatsoziva kukwenenzvera magwaro chaiko kuti noti zvekuva bias zvongoti kuzvinomugana muprofita kuti aiwa ndiwe fake anditika even kuona a miracle anditika even a true man of God anogona kuita sezvandataura kuti Elijah akauraya vanhu ega personal anditika ndosaka akazotiza paipai Mwari avanambomuti kumuinstructor kuti Mwari vakangoti chienda unoudza Israel kuti mvura yakudzoka panoti ndanzwa maungere mvura zhinji. That was the message kuti mvura yakudzoka. Zvekuzouraya kana kuti chibate muuraye chichi it was now easy anditika saka matactics anozoshandiswa sometimes mamwe acho nevanhu vaMwari the same time munhu anofa kupinda mutraining anditika sezvakaita kana uri musoja anditika aungopiwi futi kuti pfura vanhu anditika unotanga watrainwa kana even kuti uite mupurisa so that you be responsible unoziva kuti zvikadai ndinoendera so anditika so nowadays problem ndekuti vafundisi vari kubuda vasina kuibva anditika munhu akutozviti I'm a man of God saka anozonyanya maerrors even ari munhu waMwari futi saka zvinoda vanhu vanobvunza Mwari discernment spirit kana kuti unonzvera nemagwaro. Saka mbuya vari kudotito uko kwaenda vanhu vatiti kuita crusade vari kuita minana maprofita vanoziva sei kuti muprofita uyu ndowechokwadi? Zvose zvamuta zvediscerning izvi havana kuzvinzwisisa zvamuri kuti imimi access yekuti munhu azotaura naMwari havana. Saka ruzhinji rwoparara here nekuti havasi kunyatsoziva kuti wechokwadi newenhema ndeupi. Chazvinoita nezvekuti Mwari ashai kutaura kuvanhu vavo. Kana Mwari vari kuda nezvako anditika animbonotarisa Philip haana chaiziva anditika Philip achinoparidza that the Ethiopian minag anditika munhu aitorasika the Bible anditika so minana munhu vauya kunzvimbo kwamukataisa vanhu muri kutaura anditika the Bible says mazuva ekupedzisira Mwari vachataura nevatana nemadreams nechi so vandori the elderly ndo vanhu vari padhuze naMwari because vatana havasina zvinhu zvakawanda anditika vatana kashoma kuwana fornication saka vanhu ivavo they are closer to God zvokuti even akatorara anoudza ndarota zvakati nezvakati saka ivavo musatombovatyira vechidiki ivavo vanotoshandisa vekuti havazivi Bible havana nguva yekudii avo ndo because experience is the best teacher vaona upenyu anditika even sezvandakaita seniso ndakagara nemunhu ane 70 years anditika yesi ndakadedzwa naMwari but pane zvandotodzidza pari even ndiri mufundisi because by age you know a lot of things whether uri mufundisi kana chisika ivavo havafi vambotwa misled because they know experience is the best teacher. Tichitaura nevamwe vakabva vati ivava vari kunyanyonyepera vanhu ava ndevava vemachechi vari kungoyerekana vanyuka vototi inini chechi yangu inini ndiri kuratidzwa zvakati inini ndinoprofita vachibva vati ngatidzokerei kuthe traditional churches dzakaita ana Anglican ana Methodist nekuti taisaona zvizhinji zviri kuitiswa vanhu yezvinezvi. Imi munoti kudii neizvozvo? Inini I'm not here to fight any church. I support every church. But sezvo manibvunza wakadaro kaindibati chazvinoita ndezvekuti Roman Catholic aiso first church and it was an era church. Tine chechi chaiyo yaJesus Christ that 12 disciples po achiva the chief apostle akareplace Jesu anditika ndo the church yatinoziva anditika and the church yechiphilippians vana po vaitovhura machechi vachiramba achivhura Peter achienda kwake achienda kwake anditika but vana Catholic pavakatanga the first church anditika vana Methodist vachizonobuda vachiti Roma muri pakati muri kukanganisa murizoti anditika saka ukanzwa kumunhu weRoma anoti aiwa muri kukanganisira ichi imi ma-upcoming anditika then ma-upcoming obva ati aiwa mimi muri kukakata anditika but kudhonzerana nekudhonzerana hapana chakaipa kuti
Mwari vanoramba mukatarise even handiti 12 maapostles vashedzwa pakazouya upuhwa handiti nevamwe vakatozouya kumberi Mwari vanoramba vachishandisa vamwe machechi pertaining nezvavari kuda handiti pakavhurwa Methodist that was the church yakavhurwa handiti but hazvare kuti bhozi kuvhurwa kwemwakura kuti kwemamwe machechi kwevafundisi kureva kuti pane new message iri kuitwa saka hapanzi dzokerai sezvakaita vana Peter pavakatanga dai vanhu vakati dzokerai kujudaism yekuold testament handiti but yato another phase yatoto-opened saka maseasons ari kuuya hanzi ngaavharwe bhozi azoti ende zvine zvakatosiyana handiti mukatarisa imimi handiti kudhara kwakusina handiti zvavana netime yakaparidza William Marumbiranam the great American preacher handiti vaita zveparedhiyo handiti ende kwakusina zvemawhatsapp even Solomon chaiye handiti haana kushandisa foni handiti saka tomuteere tidzokere kutime yaso kana muchida kudzokera nemi udzokere kutime yana Abraham yekuti vaipfeka bhozi Abraham aipfeka nepe dzedze handiti pakazotadza pakavharwa nedzemhuka handiti ngatidzokerei ikoko kana musiri kuda handiti mawhatsapp yese even zvatikuita zvese todzokera ikoko handiti bhozi muda kuti machechi saka muda kuti machechi adzokere but technology even mugara mudzimba kwamuri kuita kwakusina dzimba kudhara handiti vanofamba netsoka imuri famba nemota nechi saka ngatidzokerei saka zvinhu zviri kuramba zvichichinja saka kuchinja kwezvinhu hakungadzoseri kumashure handiti time inoita zvinhu zvichichinja saka ndo zvazviri ndakukudzorerai kumashure kunyaya yekukinyai mati imimi pakaitika nyaya iyi maenda kudenga pamagetsi anopinda mudenga hamuna kuona kuti vanhu vavo vapinda kudenga hapana ripoti yakapa kuti these guys vakafa according to this issue sezvavainzi vanzi because handiti tiri kuti paitika nyaya takuinquire to heaven to the honor of heaven kuti oraiti zvakamira sei so that we reply the people handitika kuti Mwari vari kuti ndo basa remuprofita handitika kudzoka kuti oraiti Mwari vari kuti zvakati handitika kanzi hakuna vanhu vakadaro vakaqualifya through that hakuna zvinhu zvakadaro nevana vese vakafa pavakangofawo pasina zvatorova izvozvi havana kutopinda mudenga nevana vakafa vasina zviva hapana munhu akapinda nethat method tiri kuti vanhu havakaurawa handitika hakuna akapinda nethat method yekunzi wafasta wanot handitika hakuna sezvazvakataurwa handitika kana munhu azopindawo sezvakaita vachechi its automatic handitika akupinda nenonzi automatic because haana chitadzo but not kuti because tiri kutaura chaapinza munhu mudenga hakuna munhu akapinzwa nedenga nekuti afira fasting sezvavakataura hakuna zvinhu zvakadaro asi tichitotaura kudai so kutori nevamwe vanhu vaikuti vakatofa izvozvizvi imimi semunhu anoziva kuti gedhi riri kupinda mudenga mune vamakatoona imimi vanotopinda mudenga vanenge vafa mukatarisa itomboripota atinoti automatic level entry hatitika tichitaura kuti ninga aina kudenga ninga haana asi zvaita kuti mambo akafa ainzi mabasa ake akadini ndo zvatinoita handiti saka munhu akafa tinokwanisa kutaura tine nyaya dzakawanda dzakamboripota kumashure kuti ningi failed ningi aqualify zvane aka South Africa the last musician akafa recent takati failed to qualify for heaven handitika tinowanza tichipa maupdates especially vanhu vari popular handitika kuti ye failed ye qualified for heaven saka tinombozvitaurawo kana Mwari vatibvumidza kana Mwari vakubvumidzai inini mubvunzo wangu wandakuda kuti tinyatsonzwa mataura naMwari imimi kuti ko munhu uyu zvaaita izvi zvakamira sei Mwari vakati kudii pamusoro peuyu auraisa vanhu varaticha zvinoita nezvekuti panoitwa sin handitika hatisati tasvika judgment saka hatikwanisi kumujaja yes God vanongoti hakuna zvinhu zvakadaro it's wrong I never instructed zvatopera but hatikwanisi kumujaja because judgment haisati yasvika saka Mwari hakwanisi kumujaja handitika hakuna munhu ati ajajwe izvozvi saka munhu iye hakwanisi kujajwa munhu wese even kubva kuna naSolomon kubva kuna naAbraham hakuna munhu ati ajajwa pauri kufa inongonzi verification kuti waiseva ani handitika ndiani wanga waiwata belongs to handi zvanoti munhu akafa wenyaradzo inoziva kuti munhu wedu handitika zveivo ndovanozochite judgment vozopato right ari kutipinda class ipi but vatangangotarisa kuti ari kwedu here handitika saka munhu paari kufanira kunzi verification kuti uri kwedu here chete zvazopera then white throne judgment pachazoparadzwa nyika nyika pachazotongowo munhu iye kunzi aiwa pape makaita zvakati nezvakati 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 mufundisi handitika but so far hakuna munhu atatongwa saka uyo asati atongwa akafanira munhu wese zvavanokuti mbavha nhasi ikaba munyika yeZimbabwe handiti haakwanisi kutongwa handitika anomboenda kurimandi ozodiwa haatongeri ipapo anozonotongerwa kukota handitika even polisi ikamusunga nhasi hanzi is a thief handitika munhu akaenda nhasi izvozvo even asati aenda kukota hanzi icriminal hakuna zvinhu zvakadaro handitika saka kana munhu asati asvika pawhite throne judgment handitika hatikwanisi kumuti ari sin or ari guilty kusvika pawhite throne judgment saka ndozvazviri iye zvinezvi munhu uyu ari mukoti ari kutotongerwa nyaya dzake idzi handi zvatiri kutaura pano izvi mukuziva zvichichanzwika kwese kwese
government yeKenya ikatiwo kuZimbabwe kune munhu anoenda iye kunotaura naMwari atori neofisi iriko kudenga ngaauyewo kuno kuzotibatsira. Munonobatsira sei imimi nyika yeKenya? Indinoenda but handina zvandokwanisa kuita because isine zvinhu zvatoshandisa handitika isusu toshandisa kuti munhu atonge ipapa handitika but the law ndinokwanisa kumutonga handitika and the law hatikwanisi kuvarambidza because the law iri kushanda kuti do not kill handitika Mwari havatongi munhu ipapo especially kugrace period handikwanisi kusvika ndomuti achandikwanisa kuita ndechekuti it was not a godly thing zvavakaita it was not the way inoitwa chinamato chete ndozvandokwanisa but zvokuzotonga yamutemo yenyika handitika ende Mwari havarambidzi kutonga because mitemo yacho vari kutora muBhayibheri inonzi do not kill handitika saka vari kutora mitemo yaMwari saka ende Mwari ndosaka vakaisa that's why muchinobanzi submit to the authorities handitika vane mvumo yekutotonga handitika vachisa mitemo handitika saka vane mvumo yekutoti ndo vakaiswa as the policemen by God because my leaders are chosen and removed by God saka zvavadecide izvozvo neso we have to neno ndinotozviita obey saka the Kenyan court ndo yatomira kuti iruda kuvati kudii zvavaita vakati guilty kana not guilty isusu tinotedzera izvozvo but pane munhu anotongwa ruviri pane judgment yevanhu yecourt handitika kozouya number 2 yaMwari white throne judgment apo ndo pari kwasa kuzopinda but iyo especially Mwari manje mukati vatonge God the way God operates kazvo zvakasiyana Mwari zvavana pai paJesu anoti kuchifeve kana pane asina kutadza ngamboita stone to death munhu akasiyiwa handitika Mwari ona kuti vese zvakadai Jesu mbavha pai anoti mbavha inasi ndopinda naye kudenga handitika ikatipo inonzi automatic heaven entry nditika ndobva toenda kudenga saka zvaMwari manje zvinonetsa kunzwisisa kuti outcome inobuda sei. Vamadungwe uyu akanga ari mutungamiri wevanhu aiudza vanhu kuti mweya wanditi vanhu vanomutevera vobva vati mutungamiri wedu anoti mweya wati saka zvinoreva kuti Mwari vati zvakafanana nemi Vamadungwe imi munotungamirira vanhu ndizvoka ndizvozvo zvichireva kuti nhasi imimi mukataura kuti Mwari vandiudza chakati vanokuteverai vanofanira kutevedzera zvamunenge mataura saka murume uyu kana ari kuti iye mweya mutsvene wakamuudza kuti vanhu ngavatsanye vanosangana naJesu Kristu mhosva inomubata ndeyei nekuti ari kuti zvabva kumweya. Alright, chazvinoita ndezvekuti yes munhu anoshedzwa naMwari handitika vamwe vanoshedzwa naSatani. Ngatidzokere in the Bible toona kuti David akatora mukadzi wemunhu handitika atora mukadzi wemunhu zvazvisirizvo handitika saka tinodzoka pakuti what the Bible says about fasting handitika even Bible hatina munhu akambonzi ngatifastei ufe unomita Mwari. Fasting basa rayo it's for holiness handitika kuzviswededza padhuze naMwari utsvene handitika kana kuuraya zvipanyama not kuti ufe hakuna fasting yakadaro handitika saka ndopata kuti munhu uyu zvaaita iye sezvakaita David akatora because pane pekuti eleader handitika ari kuita zvinhu zvake but sezvanambotaura kuti imi mukaba muri muuniform yekukambani kwenyu tingati kambani yenyaya kuti handitika saka we see kuti this vafundisi vari kuita basa raMwari handitika that's why Paul akati test all the spirit because zvimwe zviri kuitwa ka ndambopa even vese kuti Balaam handitika akada kunoita mari achida nokisa vana veIsraeri ndiye ari kuda mari handitika saka vafundisi pane pamwe pekuti vanobuda mushoko raMwari vane zvavane vachida vane kana kuti atinoti personal interest like mukatarisa ipapo David akabuda akatorera munhu mukadzi wake but ndizvo here handitika then totaura kuti zvakaitwa naDavid saka zviri right handitika even Mwari vakamuti this is wrong but David was the man after God's heart munhu aidiwa naMwari but Mwari vakati izvi zvawaita hazvisizvo handitika saka tikuti zvakaitwa izvi hazvisizvo ende zvinoramba zvisiri because munhu haafasti kunzi afe anomita Mwari hakuna zvakadaro. Muri kureva here imimi kuti savamadungwe mukataura kuti Mwari vanditi vanhu vanofanira kuita trust the things zvamunenge mataura. Alright, chazvinoita ndezvo tamboti munodisayina you ask God munoti zvakati handitika so Paul aiti akaparidza a great apostle handitika zvokuti even Peter anoti zvakuparidzwa namukoma Paul hatichazvinzwisisa handitika munhu akafamba naJesu akaparidzirwa zvaJesu akaita zvozvinzwisisa but now
Paul achiuya, Paul aita akaparidza vanhu vepaBeria nditika vaiti Paul apedza kuparidza vaiziva Bible nditika vainovhura kuti zvataurwa naPaul zviri according to the scriptures nditika handi kuma fastings ese mafastings akamboitwa so fasting yedu ikanosiyana neyakamboitwa muBible like the fasting of Jesus Christ achinotanga basa nditika raMwari akafasta 40 days kuti apiwe simba nditika haana kufa saka ndiani watakambonzwa akafa afasta amuna muBible even hazvina kumbonzaro saka ndozvatiri kuti hazvinei naMwari vanhu vanofanira kutesta the spirit vachishandisa shoko raMwari. Alright, shoko raMwari rauya nhasi neremuBible hazvifaniri kurasana anditika amunatsa kuti profeta wakati I went to heaven. I'm not the first person who went to heaven. Enoch went to heaven. Elijah went to heaven. Vaienda vachidzoka. Vaisadzoka. Enoch haana kudzoka. Elijah haana kudzoka. Jesus Christ haana kudzoka nditika akadzoka ndipo akatomboenda kuheaven sezvamunoita imi kuti munoenda muchidzoka. Yeah, if you read the 2 Corinthians chapter 2 anditika Paul anoti I was caught in heaven in third heaven in paradise 14 years ago anditika achitaura his experience achindakaona zvinhu zvikabvumidzi kudenga anditika saka takutoona kuti alright saka prophet Madungwe wakati ndakaenda kudenga Paul akaenda akadzoka futi saka kuri kuti zvirichi in line because ina handifa kuita chinhu chinyuwani chakasiyana nezvoBible anditika zvanoti ndikati Mwari vakandishanyira semashitaure kuti pakazoitwa Brian kati no aisi Brian on sacrifice anditika hand to the Bible anditika Genesis chapter 32 verse 30 anditika Paul anoti not Paul and Jacob anoti the Bible says a man wrestled with Jacob anditika but Jacob kuzasquash pa verse 30 pandazotaura anditika pa 32 anoti I was spared but I've seen God face to face anditika even to Deuteronomy chapter 34 verse 10 anditika Moses kunonzi hakuna muprofita aiziva Mwari face to face painotora mutemo painzi Moses uya kunogomo ndikupe zvazodai even panonzi akazona the back even pani pakambotaura gwenzi Mwari vari mukati megwenzi anditika saka zviriko anditika ndiri kuita zviri in line hapana chinyuwana anditika Moses aiona Mwari anditika ndizvo zvandiri kuitawo anditika I went to heaven sakaita Paul akadzoka anditika saka izvozvo zvatitora kuti ndiani akambofa muBible achifastira Mwari hakuna saka ndozvatiri kuti zvava it's no longer corresponding because hazvifaniri kusiyana nezviri umu chero ukapiwa the word of today anditika even pandakabvunza kuti right Mwari you want me to come to heaven kune akamboyera akadzoka ndipanozotora right Paul ndakamutora ndikamuratidza zvinhu achitozoripota 14 years ago his experience anditika kati asika zvakadaro Mwari I'm going to come then I went to heaven kubva ipapo handina kuzombotya kuenda kuheaven because ndiri kuti kune akazviita a man like me anditika Paul apostle Paul saka izvozvo zviri papi hatina kana any verse in the Bible inonzi munhu akanzi fasta ibva wafa aiwa ndoda kunzwisisa munogara kumba mune mhuri yenyu saka nguva yamunoenda kuheaven mhuri yenyu inenge ichikuona here kuti munotoita disappear kuti mune nyatsotsanangurirai kuti pamunoenda kuheaven zvafanira nezvinezvi vanhu vekumba vari kuti mai havapo vaenda kubasa saka havasi kutondiona uku ndiri kunoku saka mimi pamunoenda kuheaven mhuri yenyu inenge isingatokuonai. Alright, chazvinoita ndezvekuti prophet Madungwe has entered heaven ndofunga unaccountable because every day ndinoenda heaven so regai ndi-explain the first encounter yangu. First encounter ndakapinda inonzi transfiguration isame body inochinjwa Matthew chapter 17 Jesu akachinjwa same body iyoyo akaenda kune imwe body then kandadaro ndinobva ndaenda kudenga anditika that's the first one ndakazvita first entry nesecond entry anditika saka first entry nesecond entry iyoyo anditika isirei kuti ndiende yandiwanza kushandisa split or kuchinjana or exchange chinonzi split ndinosplita physical man yoenda uko spirit man yoenda uko then spirit yobva yaenda sezvakanzi naElisha Gehazi wanga uchite ndakuona my spirit man was with you but Elisha anga ashandisa splitting anditika yeah kana kuti third one yandoshandisa ndodzo dzanyoshandisa yandatsanangura kuti ya Elisha kuti anoti Gehazi iwewe ndakuona kuna Naamani uchinotora magifts anditika ndoinonzi splitting saka hapana chinyuwani chandiri kuita zvakangara zviri muBible anditika then thirdly ndekuti inonzi kuna Acts chapter 2 anditika kunonzi ndiani kanzi hasi mutumwa here waPeter anditika kanzi hasi mutumwa waPeter here Old Testament kwanyanya kushandiswa that system anditika yekuti the angelic yako anditika inonzi the guardian angel anditika saka ndo yatinongoswapa munogona kusara mchitona prophet Madungwe anditika kana even ipa interview mhuri yenyu inenge ichitoona makagara apa pasofa asi matoenda the guardian inobva yapinda mufomu mako maswapa yopinda saka vanonozvinzwisisa here zvine mudzimai nekuti kama mwana obva auya achida kutamba-tamba nababa achivatabata warati maangels zvaanoita manje kana yapinda muhuman form yatova munhu
Zasema kwana pana saka you remain the same person asi mi muri kudenga pano pasi muripo muchitoti kune mwana dedhi vari panapa animona kuti when God visited Abraham, Genesis chapter 18, pononzi 3 men visited vaitori nechena. Okay. Anditika Genesis chapter 18 anditika vanonzi vakapinda mumba Abraham vakatodya. Abraham akauraya mombe akavaitira mukaka vakabhekerwa chimodo nezvizvi anditika vakatodya. Because vasvika panyika vatora mabhodhi earthly form. Saka kana the angelic yatopinda mufomu mangu inini aiwazve yatova munhu zvokutoti inotoita like zvokuti hazvitombooneki kuti maenda. That's why even munhu achiti akada kundidefeata kana painterview sometimes auzivi munhu wakutaura naye maybe kutaura nedze angelic kutaura naprofeti matoenda saka you cannot defeat munhu akadaro. Saka that's why munhu achiti Madungwe hamumudefeat hamufi mandidefeata because sometimes ndinoenda paside ivi tingadefeate sei munhu akadefeata Mwari nebhatista bomb chimboyatsondisarangura ndasikasanga anemi ivha mandudza nenyaya yebhatista bomb pane atinoti mafake accounts. Okay. Makatarisa that incident ndakati Mwari vakasvika panyika I wrestled with God. Okay. God was about to go, then I delayed God kuti amusi kuenda pane zvandaida kuropafadza zvandaida kupedzerana naMwari zvisati zvapedzwa anditika sezvakaita Jacob anditika ndobva yabuda yakadaro nyaya yestori yedu. Then pane inonzi Morning Post yekusouth Africa ndobva yatora nyaya iya ndobva yanyora kuti boza vakangotora wedhi rokuti wrestled anditika ndobva vati Prophet Madungwe wrestled God vakashandisa bhatisa ndobva vachitora wedhi rokuti wrestled varipota chi wrestling but I never said that. Zvanimwe ikabuda futi last year kunzi Mwari vari kurwara nditika ifake account yepaTwitter nditaisi yangu izvo zvanaka munobva maita clarify zvinhu zvitaura nevanhu yakanzi Mwari vari kurwara saka vana Elijah vari kuwana matiro vari kudi vanongoti vanongotora picture yangu votonyora kuti Prophet Madungwe nditika vakutonyora anditika God is a spirit being avarwari avafi anditika saka vanhu vekuti vari kumaketa machannels kana kuti varikuda news anditika saka vakatora nyaya yedu yanga iripo. Yes, I said I wrestled with God. Chinonzi wrestled haisi wrestling yenyu. Uyu akabata Mwari kurati Mwari vane body anditika Jacob wrestled with God panozoti I seen God face to face I was spared anditika Genesis yanaitora 32 ya Jacob anditika he wrestled akati Mwari hamuendi noti kuti akarova Mwari akabata Mwari vachida kuenda iye achiti hamusi kuenda ndinonzi wrestled yacho anditika noti zvana Baptista zvana so vakanotora wedhi rokuti prophet wrestled with God anditika wrestling WWF pavaisana Baptista zvavo anditika yes vane vakutotanisha inini bcause vanoona kuti prophet vakatinda aiwa namboti izvozvo inini ndezvekunyemba saka kuna zvakadaro even Mwari havarwari mafake accounts anenge achititanisha izvo isu hatiripoti zvakadaro. The original Prophet Madungwe mukavanzwa ndo vari kutaura pavideo noti zvimawritten zvochingonyorwa zvimasocial media zvenyu aiwa hamene chingonyemberana asi havasiwo Prophet Madungwe. Prophet Madungwe chanyatsotora zviri in line with the Bible kana zvemajokes nemafanis havasi prophet vanhu zvavo vari kudo kutotsvaka nyaya dzepamasocial media. Mashoko enyu ekupedzisira kune vanhu vakatitarisa iko zvinezvi tinongoti Jesu apedyo nekudzoka so tiri kuprepare the second coming of Jesus Christ yakapiwa the church yedu so ndo yatiri kuita mazuva ano tichifamba nayo tichita nyaya dzemaautomatic level entry vamwe vachisa mota vamwe vachisa dzimba vamwe vachisa mota dzimba mastand nemacertain amount anodiwa then upiwa inonzi automatic level entry yakapiwa mbavha yapamuchinjikwa. Saka tine dzatinoti former types tine yatinoti advanced sezvinoita kunyaradzo zvatinogara wagadzirira mweya wako anditika saka chirongwa chatakapiwa kuti Jesu apedyo nekudzoka saka toda kuti vanhu vagadzirire so patime yangu ndakati ndoda kuti vanhu vaqualify heaven so ndiri kuendesa vanhu kudenga zvisingaite saka ndichiendesa vanhu kudenga kudaro saka tine 4 types dzacho inonzi guaranteed automatic level entry pane inonzi advanced iyo ndeye any motor anditika kana any stand kana any imba anditika then pane inonzi symbolic nde 2 liter motor zvichikwidza then pane inonzonzi super automatic level entry anditika nde 2.5 motor zvichienda nedzimba dzokuma low veiled low inonzi kuma low density nema medium but advanced chiro imba chiro motor. Then pane inonzonzi well advanced iyo yave vanhu vari rich motor 3 kana dzimba 3 kana kuti mastand 3 kana kuti ukati lese ma5000 unoisa R3 so Jesu apedyo nekudzoka tiri kuti vanhu ngatiprepare tishandire Mwari mudzimba dzenyu nemota nezvibo Jesu apedyo nekudzoka ndo message yatiri kutaura mazuva ano yandakadzi ndiudze naMwari because Jesu wacho akati ndava padhuze nekudzoka dzasema mutongona naAmerica kune magay anditika iko zvino sezvo zvakaita in the days of Noah and
zvekuti vanhu vaimwa, vamwe vaita magay, saka mazuva aswedera. Saka ini ndakatumwa naMwari kuti ndigadzirire kudzoka kwaJesu. Saka ndiri mubishi kugadzirira zvakanyanyisa, but vanhu vari kundirwisa, vanhu vachinditanisha nemafake accounts vachindidaro, handiti but tiri kuti Jesu apedyo nekudzoka, ngatisiye zvivi, ngatishandirei Mwari. Vanhu vanotongwa nemabasa ezvinhu zvavakaita, saka ndo mashoko angu. Saka pano uchishandira Mwari ipapo zvichienda kuchechi kwaProfet Madungwe, only kwaProfet Madungwe, not kune imwe chechi, handiti unobva wapiwa inonzi automatic level entry, guaranteed automatic level entry, but zvine matypes unozobvunza kana kumachichi maplatforms edu. Mashitenyu Prophet, asi rega ndingoda kubvunzawo kuitira vamwe vari kunze uku vangada vangawe nemubvunzo sewandinawo. Saka zvinoreva kuti kana ndiri murombo handina chandiinacho, handinozoti munyika medu tiri kutambura, vamwe vacho umwe unotorera nenzara, saka paautomatic apa handitoverengwi nekuti ndiri murombo. Tinayo imwe yatinoti grace, handitika you come to the prophet wotanga kushandira Mwari nematithes nemaofferings akangotaurwa in the Bible kuti pamunosangana you do not go to the house of God empty-handed, handitika maofferings unouya nawo, but iyoyo haina period yengoti uchitosvika unopiwa, ine certain period unogona kana kuti 2 months ukangoonekwa kuti ndo saka ichinzi grace, but haisi guaranteed, handitika. That's why tisinganyanyi kuipinza muguaranteed, that's why ndataura 3 but ndati 4, handati symbolic, ndikati ne super, ndikati ne advanced, handitika. Ndo dzinoisa mota, dzimba neche, handitika. Iyo it's obvious unobva wapiwa, handitika, but iyo handina kuitaura yegrace, ndo number 4 yacho, handitika. Yegrace unoisi unotanga kupatino basa raMwari uchidi, but unoona kana 3 years wopiwa, kana kuti haisi yekunzi it's guaranteed ipapo kuti watopiwa. So that is the difference. Saka even murombo anouya futi ojoina, but anopinda mune inonzi grace. Handiti zvava nekunyaradza, haungasviki kuti inini varume ndiripuwa. Saka vaMadungwe, ndine mota dzangu inini 3 ndauya nadzo, ndinobva ndaqualify for automatic. Ndaisa mota dzangu 3, ndiri kurova mukadzi pamota dzacho ndakaita dzimwe dzekuba, ndiri gevenga, handiteerere, masmall house akawanda nekuti mari iri pandiri, asi ndaunza zvese zviri 3, saka nditori automatic ndongomupinda mudenga macho. Chazvinoita zvinhu zvaMwari ndezvekuti ndo inonzi grace, handiti kana muna mbavha yaya ine zvayakaita pamuchinjiko ikanzi nhasi ndendini yokudenga naJesu kuparadise, ndo inonzi automatic, handiti. Saka toona kuti even Jehu Bible rinoti haana kusiya mabasa ake aita idol worshiping, handitika. Even Isaiah chapter 1 verse 18 inoti imi mune zvivi chiuyai, come let us reason together, handitika. Zvivi zveni ndichazvitsukisa semazai echando, handitika. Zvakasviba ndichazvitsukisa, ndichazvichenesa semazai echando, handitika. Zviri kureve zviri kuti kuri kunzi imi vacho vatadzi, that's why yakauya, handitika. Because chatakaita takaona kuti right vanhu vari kutadza qualify heaven, saka tova chii sezvakaita because Elisha anosvika kanzi mukadzi ati pape kurara tomupa chii chaasina, kanzi haana mwana ngatimupei mwana, nemuprofita Mwari ndiwo anopa chimwana, but Elisha anoti ngatimupei mwana, muprofita ndiye akamupa, muprofita akakupa Mwari ndo vakupa, handitika. Saka takataura kuti kune vanhu vari kuita basa raMwari kuti rifambe, kuti second coming of Jesus Christ igadzirirwe, tovapei, handitika. Tikamuti tinokupa blessing, iye ane blessing yacho, kakutoita mota yaitwa blessing, handitika. Ndo patikazotora kuti ngativapei automatic advanced entry, we agreed with the honor of heaven God, handitika. So zvivi hazvina basa, unocheneswa, handiti. Ndosaka Mwari wacho ati chiuyai nezvivi zvenyu ndizozvichenesa, handitika. Zvinocheneswa naMwari wacho. Kunyange ndichiramba ndichizviita, ndatounza dzimba dzangu 3 dziri kulow density, asi mukadzi ndiri kurova every day. Nditori nesmall house, musi wandatokuigira dzimba idzodzo nemapepa adzo, ndine small house yangu, saka zviri kucheneswa nekuda kwezvandapa kuimba yaMwari. Chazvinoita nezvokuti kuheaven akuendwi nekuti hautongwi nechivi wani pamabasa ako, handitika. Awakaita waisa mota waisa chii, handitika. Zvinozoretwa, handitika. Zvava kuti mutungamiri wenyika akahwina whether kuAmerica kana kuZimbabwe, handitika. Hazvire kuti adiwa nemunhu wese, handitika. Anoita 52% unoita 48 wekuopposition, handitika, but akutonzi mutungamiriri, handitika. Saka even kudenga that's the same protocol inoshandiswa. Hazvire kuti chikero chacho zvivi zvako nezvawaunza ndo zvichayerwa, ndo zvichayerwa, handitika. Saka vhali yekuti wapinda zvikaita zvishoma chikero chawaunza. Anoona kuti David weight yake yaipimwa nokuti aiuraya vanhu vangani mubhetu as 10,000.
handitika dzase mwana pakauraya Goliath anonzi iwewe handitika vanhu vako handitika vanhu vakaimba vachiti 1000 upon 1000 isile ichechi that was his weight handitika zvaita the output yake handitika saka vanotarisa kuti alright munhu apinda musecond coming of Jesus Christ ane mapoints akawandisa zvokuti anenge ari well ahead zvokuti zvivi anogona kupinda kana mu90%, saka zvizopinda mu10%, saka pakubuda kuti is a winner aqualify for heaven. Sezvokuti president wenyika hapana president anonzi avhoterwa nemunhu wese muZimbabwe kana kuAmerica atova president wenyika dzasokune opposition vanhu handitika inokunaita 52/48 sometimes inenge vakamusiyana ne5 million sezvakaita Joe Biden naDonald Trump ingandofunga about 7 million chete handitika but yakutonzi is a loser handitika saka kuti kwangozoti even mukasiyana ne1 digits wakutonzi wewechi you are a winner. That's the same protocol yatinongoshandisa. Nhasi muchirongwa tina Prophet Madungwe vanoti ivo vanoenda vatori neofisi yavo kuna Mwari uye Mwari vakavatuma neshoko rekuudza vanhu iko zvino vachitaura vataura kuti nzverai mweya idzi.